Mahemi, Chanaka Chikandiwa, Anna Mangwenya, T-Square, Jali, Team Sipa, Blessing Zungu, General B, Obey Tokwe. Mzukuru wangu Peter, mwana we mwana wangu, teerera sekuru vako ndikupe nhaka yemusiyiranwa. Iyi nhaka ndokupa ndega nekuti yakakoshesesa panogovewa nhaka vangaikanganwe. Pane zvinhu zviviri zvakakoshesesa mukurarama kwako. Zvinhu izvi zvinoti Mwari nedhimbare. Ndiyoyo yembiri yekudzura magedhe pakweru, chikwata chinodiwa nemunhu wese muZimbabwe. Vamwe vanoda kuchivenga, vamwewo vachichitsigira. Parudo kari mavari muzukuru. Nhabvu chaiyo yakatangwa nechazunguza. Kana paine zvikwata zvaivepo zvaitamba nhodo. Kusaziva izvi kupusa kwemhando yepamusoro. Kana une nharo, tarira nhoroondo yenhabvu yeZimbabwe. Dhimbare muzukuru inhaka yenhaka dzese. Ukatamba nayo inokukuya, chitima chisina mabhireki. Inodzigeza nyika yese muzukuru. Kana Afrika inotinhidza, vese vaunoona ava vakazvarwa vachiida Dhimbare, asi vakazopanduka vakura. Usazovati mhandupandu. Nhoroondo yenyika ino haina kukwana pasina Dhimbare. Dynamos is a symbol of freedom, equity and black empowerment. Maskwenya, Baba V, Mugokuchi, Digia, Petelilien, Mukanya. Dhimbare chitima chisina mabhireki muzukuru. Ukamira munjanji chinokukuya. Kune vamwe vakamboramba nhabvu varohwa seri neseri kunge ngoma yeZioni. Kubvurwa sembeva inotsva nemuswe. Haina ngozi Dhimbare, ukatamba nayo unoerera. Angosem, Rovambira, Pinaye Mukoto, Lipas, Mainyoni, Samanyemba, Kitsia Tota, Tonderai Chinimbiri, the prophet of justice.